Po kumaki kuwanda anziwo. Asi makatenga mota kana makatenga imba. Ayo notinda to. Ko anzima ndiye makia. Makia zvandeba ndezviya. Ndiyasvika kumusha manje ka. Nditana. Ana kumbowanda bai. Ate mashoma. Ndeyo anoshandira makia. Anoshanda. Imoti ndikie mota ke. Ikie mota bari mota yacho manje isi zvaifindira. Niye lockdown. Utoripo sai. Ngotanga lockdown ka. Anazomvura wanana nguva yekuti mari yekutenga fuel kana petrol. Saka mutone mota mudara. Mota? Ndinayo mota ndinayo. Isi i1 asi maki yakatowanda wanda. Wanda mota zinatu kazi. Mota ndinadzo. Mota ndinadzo. Zirupi mota dzacho? Pasi pitches. Kubiko. Dziri mota dziriko. But nyaya kuti mota dziriko but nyaya uzoti manje kuti uzoti iwewe wati mota wati iwewe but alright pane makey futi asire mota asire mota manje kuti una key iyi ndepa ikai ndepa display kumusha iyi ndepa bed pangu pandorara ndocheri dziripo dzati yatanezva because dzimene dziki iyi padangere tsuro neiye motikari neiye power drop kumusha neiye pamupango ndeze pahosi panogara muriwo manje muriwo ukanoda muriwo manje weze mazunguzira mamuchimaita angaita ngakawanda kutoshaina nemakiyo ayo hakusi kushanda nemakiyo but inyaya yekuti manje ukarasa manje uzati chibai mwana mai handikunyebera mwana mai handikunyebera ine vanhu vanobvunza vese tikabvunza muri kuti harareneseka hararenese ukabvunza kuti ndepi yako shamari uzati kiyakiya ndepi yako mwana mai kiyakiya ndeyatadapana keke yenyika muchapedza marasa makii nenyaya yekuti keke unokiya kusvika rini wakiyakiya kokarasa makii yacho unovhura nei panovhurika satanza nongokiyakiya saka hapana kuipa vanhu vana ndo vakatoipa unokiya kusvika rini andiona manje wakiya maki yacho ukashaya kwakarasika unaiti kwakaipa wakiyakiya unaiti hapana chabuda wakiyakiya hapana chabuda saka zvakanaka abona zati chimanje inyaya yekuti baba Bill Clinton oza pavanhu veseka ndiona katoyazo ndioneke munhu mushini pavanhu vese ndiona kuti ndioneke mushini kune zvinhu zvana pakasinawo ukaona pakasonika zvakangofanira kuti waona munogara nese pakasoni hamuna aribo pakasoni akashata papi taurei paakashata pakasoni haana kushata zvake but ndikubvunza munogara nese pakasoni togara naye zvakanaka nemagarira ndo zvakanaka zvaanoita izvi imota zvakatonaka zvamagarira ima akakuti aisei pakasoni imwe yazo akakutadzirei pa haana kutadzira pakasoni unoziva kuti zvikwere zvezvasina kutadzira manje pane kwiri kuti sei muchizoti pakasoni aiwa pakasoni haana kutadzira but nyaya yekuda ndeyekuti pane inozi misunderstanding misconduct kandi ndoinofanira kutsanangura pakasoni ndaimukweretera wawa ini ndichimukweretera wawa kuna adzimai vake iye ndichimukweretera wawa but pakasoni ndiya kutovava futi kuti apa ndiya imwe wawa wacho ina ndime kati wawa toiti handimeti wawa toiti ndimwe wawa wakavhenekwa ini ukana takabata caso ukabata caso unoita abbreviation yayo ine kutaura kuti can Africans still trust little education let African girls enjoy the wealth caso doro reri ndori kutokurudzirwa nzano imwe doro reri sandoona kuti chimwa doro rinoona pakasonini manje ndodzikana nemibaba can Africans still trust little education let African girls enjoy the wealth ndo takatanda zvekasolaga idoro rekuti unozati ukaona kuti chimwa doro rakadaro soka andora manje saka doro reri ndori rinokurudzirwa nzano kuti inwai doro rero isinawo so that much mudongora chiwe indakani mudongora vari kunyeberai chokwadi chakanaka ndechekuti zvava kutaura asirizvo vanga vachiedza kufadza genga chokwadi takutaura ndisu comrade tichitanga kutaura chokwadi takumboti sudurukei chokwadi moburitsawo pachena handitika nekuti chokwadi tochiziya tichapi nhasi hakuna saundi nhasi hakuna saundi zvinoyoda maspika sterek nhasi hakuna jomeka nhasi hakuna jomeka maita munyama amana mune birthday yake
birthday handerenyu alongside Mr. Luke. Ya zviri sei? Yeah man. Hamushi. Muri boss. Ah heavy. Makaro all white. All white. Hey. Ndodzi kwedu chaizi. Yeah, nice one. Ukaona uchipfeka white kuratidza kuti unokwanisa kushinga kutenga sipo chiwacha. Yeah. Aipfekwe nemunhu ane utsvine. Aiwa ndizvo Jakarta. Pfekwe nemunhu ane utsvine. Up to standard waizi. Yeah, sure. Murisana Wycliffe enda ati ngagadzirise kama masisi nemadhoni kapana ari kuzhamba mwana. Adondo arachagadzirise. Sister wedu kuti havana kuwana chakuti waiziya izvo zvoitika pepe dai. Saka Wycliffe neteam renyu ichisotai kuti zvingowanika zvashota zvacho. Rapo. bari bata zvishoro iwe wataura chokwadi kuzvafamba seko pape papa Facebook Achita uringotongorera dongorera. muita seko Clinton Hapana usema levels. Bola tu Yeah, mnamda uta sei. Hapana. Chingopinda yakai mukati. Ai vanonzi achita. Chimimba ndouyu. Ndifungira uyu mujai. aiwa chimimba unobva ngomona wega kuti ndiye chimimba unobva ngomona iye abvunze akangosvika pamva ngomona ndiye chimimba tese taitinoto zvito zvimimba izvo but